Tasa mukasaja mune kaume kadika saja akakanei. Ha mangu sara 10 cents. Chokucheche yakadai tokadai soka ndinotuziya. Ndotikoma totanzi ngatangire pa pushing tray. Tonochengeta ku stand kwakwaba munini. Tonodindin ndosauri kudere. Is this the life that you want? Ma serious zviri kumboita. Iwe. Ndiwafonere mai vako. All right. Chikoro une chi. Taura kadin pa fair. Une chi. What's wrong? Kwana ruko zvinzwa kondaita sei hauna degree wei papa aiyo ane degree rezva shoko ane last year aiyo kana une engineering yako yane mapepa ako nimaone mangwana uyane ma certificates ako nimaone yane ma certificates ako titaurirana une shoko kusiyana na Bruce une shoko muzoti Bruce kaizo he was a player anokuti ndo akomana asingarora ukanyenya ngwarisa iwo une shoko ona just ona Sure, just compare yourself with this rubbish. What's your name, Bruce? Bruce? No, ma'am, I mean, that was easy. He was a player. That was kind of chill from Kumana one. Ayo, alright. It's okay. Can I engineer it? I'm not sure. I'm going to go in my GP. Madam Boss.